Vanangu, ndinotenda. Rombo rakanaka. Mwari akakuti usvike pano. Nokuti Satani vanodhonza. Asi chikomborero kana wasvika pano usadzokera. Tika ipapo zuva rokutanga chairo. Mwari anokuratidza kuti zvino wazosvika pabeckside. Hondo inogwisana newe zvokuti iwe ugozvibvunza kuti zvekuti unofunga kuti ndakufira pano here ini. Asi shure kwaizvozvo uchapona ugoponesesa. Ndakauya ndiri bofu. Ndofunga vazhinji vakandiona vamwe havana kundiona. Ini dai vakandichiridza mhere usiku hwose. Ndasvika pano ndakaridza mhere zuva rimwe. Zuva repiri ndakaya ndanyarara. Kuzoyereswa na baba. Vakandipa kalenda. Ndikanzi endai nayo munotsamira. Ndakanotsamira kalenda iyoyo. Ndikarota muyu uchicha. Ndakasvinura ndikatenderera kuti ndione kuti ndini here. Ndikadaidzira kuna madzimai vechikuru vaivapo ndikati nditarisei voona iziso rangu rasvinura. Ndikadana mwana wangu kuva iyoyo ndikati tarira ziso rangu rasvinura. Nomba rasvinura zvachose. Tinotenda vedu veponerai pano. Motinabatiravo kuti tinoudza vekugokwe rigofamba sezvo richidzi gokwe rakaora. Musakangana tine munamato weEaster. Tinotenda mukazoshaikwa ipapo amene zvenyu. Ndinotenda vedu sarai musimbe. Pana Mwari. Ini ndinotenda. Zvakanyanyisisa. Ndakauya pano. Ndikakumbira kuna Ishe. Kuti ndipiwewo mwana. Wemukomana. Ndanga ndine raini revasikana wega. Ishe wakazvigashira wakati hongu mwanangu ndinokupa. Mwana wacho ndiye watauya takatakura pano uyu. Ndinotenda. February. Ndiri padondo apo. Zuva randatangisisa. Ishe wakanditi ndanzwe tsitsi mwanangu. Ndaona munda wako waunodisa maningi waenda. Ndakavhunduka. Ndobva wati ndakukubatsira pane izvozvo nekuti ndaona zvakupedza. Hongu ndakadzokera. Mumashure memakore mairi. Ishe wataura. Ndakazoona zvinhu zviya zvawanga wataura zviya zvakubuda.
mapepa akanga atogadzirwa atobatwa nevamwe vanhu mapepa akanga atogadzirwa atobatwa nevamwe vanhu atomunzira kuuya. Ndikafonera zveshe ndichiti zvinhu zviya zvashata kuno. Ndikafonera zveshe ndikati zvinhu zviya zvashata kuno. Zvikanzi mwanangu nyaya ndakabata pano. Zvikanzi mwanangu nyaya ndakabata kuno haipotse. Vakandiitira munamato ndikakunda. Vakandiitira munamato ndikakunda. Zvinhu zviya zvakafamba. Tinotenda. December ndakabva ndaenda kuBhoera kunororiwa. Ishe vakambotanga vati musafambe, ndakati ingawani hakuna ari kufamba. Ishe vakambotanga vati musafambe, ingawani ndakati hapana ari kufamba. Ndobva vazoti endai zvakarongeka. Ndobva vazoti endai zvakarongeka. Asi takanzi titakure munamato yedu yevaroyi. Takanzi titakure munamato yedu yevaroyi. Ndobva taenda nawo. Ndobva taenda nawo. Zvikanzi kana masvika musadye pese pese. Zvikanzi kana masvika musadye pese pese. Shuwa hatina kunodya, vakabika vaya vakazoramba kupakura chikafu chavabika. Shuwa hatina kunodya, vakabika vaya vakazoramba kupakura chikafu chavabika. Vangavaita. Saka ndinoda kutendera mudzimu wepano vakaramba kuratidza kuti vane zvavanganga vaita. Mudzimu unoyera. Ndinoda kutenda mudzimu unoyera wepano. Ndinoda kutenda mudzimu unoyera wepano. Murume wangu ndakambomuti ande kuchechi saka airamba. Murume wangu ndakambomuti ande kuchechi saka airamba. Makuseni ndikataura akaramba. Lazima kusezomonzwa kuti handei. Saka ndauya naye. Saka ndauya naye. Haleluya. Amen. Ndine mkwasha mshidu. Haleluya. Mavuzwa rumna. Baba bagamba. Sande mdarongo anga neji. Mavuzwa na mama sone. Sande. Mozo ya ku secret. Ndokudza varoyi venyu. Nemalista avo vakoma ndatenda kare. Hapa ndapiwa udarela bwana. Ndatenda baba. Sasa ndibaba wako kana ndisekuru wako. Ufunga kuti kuva. Ndazofunga pandakambofamba kunganga. Ndakanga ndisingagoni kufamba ndiri kuSouth Africa. Ndivoni shonga ninyepere manje. Sekuru. Ninyepere iyeyu. Chikade ndikunyepere yeyu yarapo. Ndakanganwa. Matiri kushandisana manje. Munhu akaenda kunganga ukukanga ndicho ndakaenda kunganga. Atibi zvakapusa kudaro. Sakosha izambuko mani. Amen. Senda zvitaurire. Kuponesa. Namu watakarapa hasi kupenga. Pane zvaita vari pa. Uya nai ndakamona kuchirwa ine zuva. Ndamuti gara pano, ndakutomona murume wangu kuchirwa nayo. Murutsvaga ikunangu murume. Kuti magrasi. Ndiyenda kuchirwa. Ruvaramo. Asa hana kutengera kana koka kana frizi. Kutengera kana frizi ndoi mwe. Kuti magrasi. Kuti murutsvaga ikuru. Kazika takatara wani kuti ndapenda. Ndiyoti murwera ndakumusundungura. Ndomuda kupi? Kuzoera nasi. Aindafara shoma mwari nokushoma. Ndakakuona ibadani. Indafara shoma munhu waMwari nokuti nezuro ndakakuona kuti nhoi. Bandasikazivi kuti ndota. Haleluya. Ndikuvaudza kuti munopora nezita raJesu. Aiwa uripo ere? Kana pane vachiri kuputa madrugs ngavasiyane. Kana pane vachiri kuputa madrugs ngavasiyane navo. Mutoriro. Munopengesa. Tenda mzimu unoyera nzvimbo ino. Notenda mzimu unoyera nzvimbo. Vanhu vatema vanotenda mavanga. Vanotenda chii? Mavanga. Haleluya. Ndakaona achimwa mapirisi ayo ekupenga. Ndakave kumisa ichi. Mapirisi ayo chinamati. Ndione kuti Jesu kuti wenga mweya mutsvene anotiitira. Amen. Ndiri kufara. Ndiri kufara chaizvo. Makamuona wero? Amen. Unotaura, munokutaurira akadzi. Nditsinire. Hanzvadzi yangu iyi ndakafamba nayo. Hanzvadzi yangu iyi ndakafamba nayo. Ndikasvika nayo kumachechi akawanda. Ndikasvika nayo kumachechi akawanda. Zokotopinda muhospital. Zokotopinda muhospital. Chiri chinangwa chekuti apore. Chiri chinangwa chekuti apore. Pazazosvika pano. Patazosvika pano. Hazvina wenyu pane shanduko.
ndazoona ini pane Zambuko. Saka ndoti Mwari wepano ngaakudzwe. Saka ndoti Mwari wepano ngaakudzwe. Kufara manje. Amen. Ndinothenga zvakwasha. Ine ndizvo zvifarira kuti ndakatuma na Jesu. Ruvara Hallelujah. Amen. That's never. Ndiri kukusimbisa imimi. Muzive kuti aiwa zvatoita. Amen. Zvatodi? Zvatoita. Vakatozosiwa nevabereki vake atogara itwa. Hallelujah. Amen. Ruvara kamona. Amen. Baba wati vanga vaneta vati ndadi ndikukumbirawo kana vanhu mabatsirwa kwamune maenda zvisina kuita musatuka. Amen. Musadi? Musatuka. Amen. Zvichida zvamune makanamatirwa ikoko ndo zvandapesisawo panapa. Amen. Saka ini kana ndisina kuwana kuti ndini ndakatumwa ndoga. Aiwa nyika ine vaprofita. Amen. Kana musina kufambawo hazvina kudi hazvina kufamba tisatukane nevamwe vaprofita. Amen. Ane mazigore vamwe akaenda zvikasamuitira anoita rwiyo. Amen. Aiwa vanhu vaMwari havanzwa. Amen. Kuna Mwari chero wanyeperwa unoisa muchidya kumutatu kuti Mwari tarirai muranda wenyu anonyebva. Amen. Kana uya ukuchipinge kenogara ukuchipinge uya ukuta 13 years futi achipenga achibuda pfaridze ropa achidona chi pfaridze ropa ruvara kamona.